Right, muri Zimbabwe kwazivai muri sei kwese kwa muri ndoti kana wasvika panapa usati subscriber kana wagara wakasubscribe kudhara bozve kuti ndiri muno moshakati mandafambira imwe nyaya ndakanzwa kunzi kune mukomana muZimbabwe anonzi Admark Nduna aida kudonetawo itso ku girlfriend yake mukomana wakadii zvekamira sei? Tiri kuzvakareba. Alright, ndofunga nyaya wainzwa ini ndatobva kushikango kuya kunomu ndinzwa kuti nyaya zvekufamba sei hanzi iwe une musikana waidanana naye musikana wenga ane problem yeitso saka hanzi akanzi nadhokta anofanira kuisa imwe itso here wakati kuti unoda kumupa itso yacho hameno ichokwadi tinazotanga kuti tizozifamba sei boka amaita zvakanaka matitsika nenyaya yenyu iyoyi ndiri kungonzwawo mafunga iwaya kuti ndizvo zvandaida kuita but handambva ndasangana nedambudziko rakadaro nekuzosvika pakudhonota icho. Alright, iwewe une musikana here wawakambodanana naye anga ane problem kana yetso kana yechiichi? Hapana, kwa wasikana vese wakadana hapana problem yetso? Hapana ne problem yetso, kunze kwangu ini ndito ne problem yetso. Iwe ndione problem yetso pamwe okay. Pamwe mafunga ari kuti pamwe musikana ndayada kukudonetera kana chii. Ndazotudza chokwadi chamwari muri Zimbabwe inzwi. Ipapo zvikuti problem yetso imi ndimi kutotanga kutozviziva kuti ndine problem yetso. Hapana zviziva. Aiwa inini semutoro nhau kanyaya inenge yasvikawo kwandiri saka ndikuto investigator. So kubva panapa ndichabvunzawo best friend yako 1 2 3 ndinzwe nyaya yacho kuti ndiyo chokwadi here because iwe waramba. Kuna zvakadaro. Handinambura ndasangana nedambudziko iroro ende hapana kana munhu akati anoda kudonetawo itso kwandiri kuvanhu vechikadzi ivava hapana. Unongozova kana uri munhu wevanhu urionetseni ndindakabatawo zvakati sei saka vanhu vanenge vachida kuziva kuti ndiri kumbonyanya kufamba sei saka unosangana nezvinotaurwa zvakaipa zvakanaka zvese unozova kana uri munhu wevanhu. Okay, aiwa, thank you so much hama dzangu. So ntarama nchifambira nyaya iyi ndichatsvaga closest friend yemukomana uyu ndinzwa kuti ichokwadi ruri mukomana aida kudoneta itso. Kwa nhasi togumira pano, ngatisangane pa next video.